Vari kuzama kundibata kwiyo. Vari kuzama kundiumburudza. Hey, miambwe. Zvamakagadzira madhamu anga nofara nazvo anti. Ndimo vanhu vari kutabatsa kuvhura zvimakondena zvokubira vanhu mari anti. Mukwasha kwakanaka here? Makabira ko makatora mari yemukadzi wangu pana pamuka mugadzira zvinhu zvisina kana musoro anti. Mukadzi wenyu upi kwa mukuri? Wamakagadzira pana apa nezuru ambwe. Kuroniza. Kundeko yato mukwasha maswere sei. Taswera maswere sei. Kuchi. Mukadzi akagadzira. Aiwa ndini ndakagadzira mukadzi wenyu nezuru. Ah, sorry zvenyambwe. Kuchi. Ndokumbira regera. Munhu musi ndakakomuruka zvakanaka kwa muka muri muka. Akuya makandi tsikisira zvimasavs nyabasa pana mukotara zvinyabasa kuna musikazi handi. Regera ambwe. Dinorarama nenyasha dzidinga. Dinorarama nenyasha.